Radio watariri chiripo ripo iri kumashonline central kubindura zvekare kunyaniwe village kwa chief masembura pachikaranga vanogara kutaura kuti manenje kubika doro nemukaka kune chiitiko chiriko chinosiririsa chinosimiza misodzi mhuri yeZimbabwe kune mukomana ane makore makumi maviri nerimwe uyo akaponda gogo kana kuti akataka gogo nemabwe achivapomedzera kuti vanga vari pajangano rekuti vakauraya mukoma wake kuti vakadyika mukoma wake gogo vanga vane makore anosvika iyo makumi masere nerimwe ekuberekwa Mukomana uyu muri yeZimbabwe akachaya rimwe gomba tafushe rimwe gomba anzichagona hapana jeri rebindura indonzi mishekis banda tiri kwanyanhewe village ndingangoti pandakabvunza munini nawo chondasvika taona gogo vakarara apo munini na wanyaku para mosha takasvika apo achitoroona baba wake apo achikumbira regerero rwindo rwanga wapwanya takazobvunza ndikati ndimazoona kuti vapfanira imi hamutsurwe akatotaura taiwa iri nyaya yekuuraya vanhu vanga achigara achitaura aingozvitaura kubva kare kubva pakafa mukoma wacho achitaura kuti vanhu vakauraya mukoma wangu sedwa kuti ase kuda kuvauraya saka hanzi aiti akazvifunga izvo zvaigadzira tumusetwa ake achiti ndoda kuti akuuraya nemusee kana kuponda musee anonzi anga atombopfuura nekumba uko achitsvaga amai vangu ivini akavashaya ndo vamwe vaaitoda uchizouya ipapa apa pane vamwe futi vaaida vekumusoro ko asi haana kukwanisa kunge achidini achivauraya but aiti hanzi ndo varoyi vakauraya chihama yangu saka vanofanira kuti varoyi vese vapere kufa vasare pasina aripo kureva kuti daka rake iye aitendeseka mumwoyo make kuti gogo ava vatisiya nhasi ndo vakadya mukoma wake aitendeseka nokuti kubvawo pakafa mukoma wake ndichinzwa achitombotaurawa iye pachake akatoti nekuti baba wake ndokugadheni kwavairima ikoko aenda kwagogwa asi kubva pafa mukoma wake vakabva vasiya gadheni achiti hatichaerimi ikoko nokuti muroyi vakaroya mukoma wedu tikatombomutini izvozvo mataurira uri kuita asi wakazviona here akati aiwa tiri kuzvibata matiri kupapamisa kuti kuzwa kuti muroyi ndokuzobuda kwavakaita vachiti tichienda kumago back to sender tichiita zvatinoita nekuti patori nevamwe futi gogo vakatombofa zvikanzi go back to sender yataita nokuti muroyi gogo wavafa wapinda neapo pane maruwa apo pavharwa nemaruwa padotiza pavazororerwa apo pane dhisha wakarohwa nei nedhina pamuruma zvavazorohwa neshamo vanozodasi andazovhura dhova ndaona kuti gogo vatorayiwapo apa achitonzi kuti pamhanza pakutonzi kuti pakurohwa pandazoenda mishe dhadhi yedu pandati gogo varayiwo vavazomhanya sikaiwa paukatiza uchipinda mumba ukatiza uchienda upi uchipinda mumba mavo obva waita sei ndavhara dhoo ndaramba ndiri padhoo pandazopinda pasi pembedhi waipindiri pasi pembedhi ndaizoti anogona zovhura kazondovawo futi mwana ndopa akabva atosvika nguva iyo achibva ati dhedhi gogo waurayiwa ndikati waurayiwa zvikanzi zvikanzi vaurayiwa nemukomana akadhakwa ndikati ndonguva yandakabva ndangoodza mudzimai wangu ndikati amirira handiti mhanye ndakandamhanya ndichitongosvikawo pamba apa pagogo kunodaiso ndikuona ndikutarisa pavaisuka mapureti ndikuona mazi mapureti gega kunodai ndikutarisa nerimwe saidhi pakona pawo apa ndiri kuona gogo wakatorara wakatorowa manedi ndikumhanya paya pandiri kunosvika kuti ambuya john ichi vangu vandipindura ngoti nguva iyoyo kechi 2 havana kukwanisa kana pindura kechi 3 ini ndinoona ndatopererwa ndakutoona kutoti munhu apa chisina munhu apa ndopandakazotanga kutarisatarisa ndione munhu arova hapana ndamhanya pakagomo apo pakakwirira ndikutarisa ndikuona futi munhu auraya uye hapana ndakazoita zvekutozoshedzera kuti hapana munhu wamaonero panexa kuti hapana munhu wamaonero abuda pagogo apa ndopa vakatozoti mukutaurei kuti gogo afu nguva yavakamhanya vachizouya wabva vazoti hakuna umwe munhu ndiedhimo wabuda adarika mai manja pai edhimo akadhakwa ndikati o saka edhimo panguva yaakazvinzwa iyeye kutoti ini ndabvunza chi edhimo ndonguva yaakauya iye achitozoti ndiani kwaaribude chiipapo apo pambuya nyakakata taura panapa pamba paipa pagogo saka nguva iyoyo yandakaona kutoti achitosvika apa ndoyanguva ndakabva ndachedzawo baba wake ndikati hei kunoku onai munhu atouraya kudharo nguva iyo yanga achitozouya panapa ndi ndonguva yandakazomhanya kunochedza vanhu ana mukoma wangu kuti hei kuno tibate munhu vachizomhanya vachibata munhu ndoitwawo maria savujeni ndiri sekretary wevhillage ndinogara pedyo namenyakakati ndakauyawo kuzoona chiitiko ichi chaitika ndakabva kumba ndichimhanya ndanzwa kuti foni yati mhanyai pano izvozvi
mainya kakatawa kuwara. Saka takabva pambako ndichimhanya ndikauya ndakateerana namako muzukuru wawo nemwana wawo musikana. Takasvika pamba apa takaona mainya kakatawa ari mumba. Vakatirapata. Saka tasvika tese munhu wese akapera power. Takabata gotsi kuchema. Saka taona kuti kuchema hakubatsire takabva tatingati vaendesei kuchipatara. Zvichinzwa rohwa nemwana wepa next. Tikatavarova nei bvata akunangidzwa zvidhina, matombo zvazviripo. Saka kuvarova kwaakaita vanga vakuvara zvakanyanyisa. Ndopaka takabvunza kuti avaroverei, hapana akaziva chavarovera. Takabva tatingati vatakurei tiende kuhospital. Tobva tavaisa pagumbezi, bvatadzika navo pane mota pazasapo. Vatavaisa mota, ndobva vaenda kumota. Nenguva diki diki takazonzwa kuti vashaika. Asi kuti tizive kuti chiitiko chakaitika kuti ndizive kuti chakanyatsofamba sei handina chandakaziva, but kukuwadzwa vanga vakuwadza zvakapfurikidza zvekuti mazino mukanwa mama anga abva pamhanza apa pambavhurika zvekuti roko rwangu runopinda. Ndo maonero andakaita zvakadaro. Asi imi mamunenge here muchikwanisa kutaura navo? Inini handirabvira ndataura navo because pandakazopinda mumba mavanga vari vanga vangotongoita kasemuna ari kudhodza mweya. Rabata apa pauti chinzota munhu achiri kuziya zvekutaura nevanhu. Asi chitiweji sevaridzi vedunhu ndabva mutumbi sekretari vakakubata izvi zvakadii? Iye zvakandibata zvakanyanyisa kuti hakuna chiitiko chakadaro nyangwe tikanzi munyika mune mhondi, mune mbavha, mune vanoroya havaurayiwe sekudaro. Asi mukomana uyu nyakuzviita ari kure zvakadini naGogo? Pamba paanogara. Padhuze dhuze zvakanyanya semamitazi mangana. Panama meters are 100 something meters.